Makadi vadiwa vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa icho chatinoti Zim Facebook Secrets and Confessions. Chekutanga ndinoda kungotenda kune vose vakasubscribe ku channel yedu, asi kana wakateerera usati wasubscribe ku channel yedu, ndinongoti please hit the subscribe button. Regai tibva tapinda mu confession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi makadi mukomanashi, ini ndine secret yangu yandinoda kuti mundiposterewo. Nyaya yangu yakamira sekudai, ini ndakaberekerwa mumhuri yaiva isina mari yakawanda. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikatarisa kumashure ndinoona kuti ini ndakagara ndiri munhu uya aidisa mari zvakapfurikidza chipimo. Pandainge ndichiri grade 7 ndakambobira umwe musikana mari yaaida kubhadhara nayo school fees. Musikana uyu aigara padesk raiva panext nepandaigara. Saka akati achisimuka akabva adonedza mari iya yefees. Nguva yacho kwaishandiswa mazim dollars. Mari iyi yakadonedzwa nemusikana uyu ndofunga kuti yaiva around 30 zim dollars. Saka musikana uyu paakaona kuti arasa mari yake akabva anoudza ticha vaitidzidzisa. Munhu wose aiva muclassroom iyi akabva anzi aifanira kusechwa. Asi after vasecha klasi yose hapana kana mari yakawanikwa. Chakaita kuti mari iyi isawanikwa yaiva nhau yekuti ini mari iyi pandakainhonga ndakaita yekutsika nebhutsu ndikabva ndaikwevera kwandainge ndiri. Ndikazoiviga mumasocks asi ndakazoibvisa ndikaiviga musecho rangu nekuti bhegi rangu raiva nekamwe kahomwe kaiva secret kandainge ndakagadzira. Mukahomwe aka ndimo mandaiwanzo kuviga mari yandinenge ndaba mumba. Mari iyi ndakazoti ndasvika kumba ndikaiviga muketen remuspare room mangu. Ndakazoti Saturday yasvika ndikabva ndaenda mutown ndikanoswima kuLiz Brown. Ndapedza kudaro ndikazoenda kuLiberty Cinema. Iniwo ndinotoshaya kuti kopfungwa idzi dzekuba dzaibvepi, asi ndaingoti ndikangoona pane mari ndotonzwa mweya wekuda kuba mari iyoyo. Ndakazoti ndava form 2 ndakabva ndaramba chikoro ndikatanga kuita zvekutengesa. Ndaimukira kuHighfields ndoenda pane imwe imba apo paiitwa zvekubikwa madonuts. Macream donuts awa ndaizomatengesera paroundabout iya yepambudzi. Ndakazoti ndawana zviprofit ndikatanga kutengesa maairtime. Ndava around 19 years ndakatanga kuzoita zvechihwindi pambudzi. Asi nerimwe zuva pane zvimwe zvinhu zvakaitika izvo zvakaita kuti ndizoregedza chihwindi. Pane umwe mufesi aivawo hwindi, muchinda uyu akafa rufu rairwadza chaizvo. Rufu rwake runorwadza kana kurondedzera. Chakaitika ndechekuti around 4 zuva rava kunonyura, pane rimwe gonyeti raibva nekumasaidi ekuGlenora. Saka by the time parakapinda muna Beatrice Road, muchinda uya akabva amhanya akanokwira pamasteps epadhoo radriver. Izvi taigara tichizviita tichiitira kuti by the time gonyeti parinozopaka pambudzi tinenge tatobvunza driver kuti muri kuendepi uyezve muri kugumirepi, munoda mapasenja mangani. Dzimwe nguva madriver anenge asingadi mapasenja asi vanenge vachingoda havo vasikana vaya veusiku vekuti vakwanise kufamba vachiwadzana navo. So muchinda uya akati gonyeti rava kuda kunomira, iye akabva aburuka akatanga kumhanya kumberi kwaro. Asi mhepo dzakabva dzasimuka, muchinda uya akabva adona, then vhiri regonyeti richibva ramutsika musoro wake wakabva waputika, iye ndokubva afira ipapo. Ini kubva musi uyu ndakabva ndazviudza kuti zvechihwindi handichadi. Ndakatanga kuzoita zvekufamba mudzimba dziri muwaterfalls ndichitsvaka panenge paine maswimming pools. Then ndikawana pamba panenge pane swimming pool ndotarisa kuti hapana here simbi dzealuminium ndobva ndadziba. Asi after izvozvo zvatanga kudhakwa ndakazofamba nevamwe vakomana vaiita zvekuba simbi dzePTC. PTC yaiva imwe kambani yaiita zvematelefone lines kusati kwava nemamobile phones. Asi pakazotanga vanhu kusungwa nenhau dzekuba simbi idzi, ini ndakabva ndasiyana nazvo ndikatanga kuzoita zvehumoney changer. Nguva yacho ndainge ndava kugara kunonzi kuHopley Farm. Mari iyi ndaichinja ndiri pagaraji repamatonzi pamabhazi eWhite Horse. Mari hangu ndaibata asi yaingova mari yekuita hand to mouth. Pamba pandairoja kuHopley pakazotanga kugara mumwe murume wechirudzi taingomuziva nezita rekuti Mudharapiri.
Mudharapiri aiitawo zveujega achitakurira vanhu vanenge vabva kuSouth Africa kunohodha. Vaihodha sipo dziya dzainzi elangeni magreen bar. Nerimwe zuva tachaisa hedu tichibva kugaraji raWhite Horse, Mudharapiri vakazotanga kundiudza kuti unoziva here kuti ini ndiri n'anga. Ndakavati ko munodi kuita kuti muve neupfumi hwakawanda. Ivo vakabva vanditi kasi hauzivi here kuti n'anga haizvirapi? Vakanditi asi kana uchida kuti ndikubatsire ndinokwanisa kukubatsira zvekuti unokwanisa kuzoita mari yakawanda. Ini ndakangoseka ndikafunga kuti Mudharapiri vainge vava kuda kutodzidzira kuita zvekuba pandiri. Apiri vakazondiudza vakati ndinoda kuti utenge tswanda, asi tswanda iyi inofanira kurukwa iwe uripo wakaitarisa. Vakati zvekare tswanda iyi haifaniri kuzovata panze kana mumba meumwe munhu. Ndakati ndazowana mari ndikaenda pane umwe mupostori uyo aiita zvekuruka tswanda. Mupostori uyu ndakamuudza zvose zvandaida. Takazodzika tose tikaenda kuna mukuvisi tikanotora tsanga. Mupostori uyu akatanga kuruka tswanda iya, ini ndakamutarisa. Ndakazopa Mudharapiri tswanda iyi. Vakati vanoda ivo bearers check ne100 rands. Vakatora bearers check riya vakaripetanidza vakariisa pakati pe100 rands. Vakabva vatora kamwe kajira kered vakasoneredza mari iya mukati mekajira ikako. Vakazondiudza vachiti kana ukaona kuti kubusiness kwako mazuva iwawo hakuna business, unofanira kutora mari iyi woisa muhomwe woenda nayo kubasa, asi zuva harifaniri kudoka usati wadzorera mari iyi mutswanda. Vakabva vati tswanda iyi haitendedzwi kubatwa nemunhukadzi, uyezve kana uchitora mari iyi unofanira kusabata neruoko rwako direct. Vakati ivo unofanira kutsvaka chijira womoneredza paruoko rwako, then wobva watora mari iyoyo wobva waisa muhomwe dzako. Asi make sure kuti paunoisa mari iyi muhomwe dzako isafa yakagumana neganda rako. Apiri vakazoti kana zvangu zvazoita ndaifanira kuzodzoka ndovatenda. Ndakazobvuma kuti zveshuwa Apiri vaiziva nyaya dzavo nekuti business rangu rainge rofamba chaizvo. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutochinja mari inosvika kuma 12,000 rands. Ndakazobuda muHopley ndakwanisa kutengawo imba nemotikari. Pakazoti papera makore akati one day ndakaona kuti mabusiness angu ainge ava kutanga kudzikira. Iniwo ndakabva ndatanga kufamba. Ndakazoenda kune imwe n'anga yaigara kutafara. N'anga iyi yakandipinza mumatare mayo. Ikataura iyo ichiti wakaromba, asi mukuromba kwako hauna kuzodzokera kunotenda munhu akakurombesa. Ini ndakabva ndati aiwa iyi yaiva nyaya diki, ndikadzokera kumba. Ndakazoti nerimwe zuva ndikati kumudzimai wangu, ndikati pindai mumotikari nevana timboenda kuHopley. Asi ini chinangwa changu chaiva chekuti ndinotarisa kuti Mudharapiri vachiriko here. Takati tasvika pamba patainge takambogara ndisati ndatanga kuita zvemabusiness. Pamba apa ndakaudzwa mamwe mashoko ekuti akabva atsemura mwoyo wangu. Ndakaudzwa kuti vapiri vakazosara vakabatwa nechirwere chemalaria vakazofira kuchipatara. Zvikanzi sezvo vainge vasina hama, vanonzi vakazoita zvekupiswa nekuti vainge vagarisa mumochwari. Pandakanzwa mashoko awa ndakamboda kuridza mhere, asi ndakangozvibata semunhurume. Takazoonekana nevanhu vepamba apa, asi ndakati ndichidhiraivha mukadzi wangu akandibvunza akati ko makumbo enyu ari kubvundiswa nei, nekuti pose pandaitsika clutch ndichida kuchinja magiya gumbo rangu raita kubvunda. Asi ini ndakazongonyepa ndikati ndiri kunzwa dzungu, zvimwe kuda ndiri kuda kubatwa nenyongo, asi aingova manyepo. Ini kushaya kwatainge taita vapiri ndainge ndonzwa kutya. Ndakazodzokera kun'anga yangu iya yekutafara ndikarondedzera zvandainge ndaudzwa kuHopley. N'anga iyi yakabva yati kukubatsira kwandingangoita ndekwekuti ndihake mweya wechikwambo chako, tinzwe kuti mhiko yacho ndeyekuti kudii. Akanditi ndaifanira kuzodzoka nemwana wangu mukomana. Ini ndakabva ndadhiraivha semunhu ainge arasika njere. Ndakananga kumba kwangu, ndakasvika ndikatora kamwana kangu kamukomana kalast born, ndikati handei ndinokutengera ice cream. Ndakadzokera kumba kwasekuru vaya vekutafara.
tikapinda mumatare avo, vakatanga kuhaka mweya wechikwambo chiya. Chikwambo ichi chakabva chabuda chichitaura zita racho, asi zita racho handikwanise kuritaura nekuti zvimwe kuda hama yemunhu uyu ingazoona post iyi. Chikwambo ichi chakati icho, ndakafa ndikanovigwa kumakuva ekumbudzi. Chakabva chati, asi ndakangokwanisa kuzorora usiku humwe chete. Chikati icho, usiku hunotevera ndakanzwa ndodaidzwa nemumwe murume aitaura nerurimi rwandainge ndisinganzwisisi. Ini ndakamuka ndikabvunza murume uyu kuti, ko ndimi ani uyezve muri kudei paguva pangu? Asi murume uyu akabva atanga kurwisana neni achinditi, pinda Mutswanda umu. Ini ndakambozama kuramba ndikatanga kurwisana naye, asi murume uyu akandikurira nekuti aiva nesimba revanhu vakafa vakawanda. Chikwambo ichi chakabva chati, murume uyu akazorovera hoko 4 pakona imwe neimwe yepaguva pangu. Kubva ipapo ndakabva ndaita chadzimira ndikazongoona ndava Mutswanda. Panguva yose iyi chikwambo ichi chaitaura chiri pamwana wangu. Mwana wangu aipupuma furo achizvongonyoka ari pasi. N'anga iya yakazobvunza kuti, saka unoda kuripwa nei? Icho chikabva chati, pfuma yenyu handiidi, asi chandinongoda ndechekuti muvhure tswanda yenyu ndikwanise kudzokera kudzinza rangu. Asi n'anga iya yakabva yatanga kutaura nehasha ikati, isu hatisirisu takakuisa Mutswanda, saka chingotaura kuti unoda kuripwa nei. Icho chakabva chati, kana madaro hapana chakaipa. Chandinoda ndechekuti padzinza iri randiri kushandira ndinoda kuti nguva dzose ndive nemwanasikana wandinoripirwa kuti ave mudzimai wangu. Chakabva chati icho, asi kana mwanasikana uyu kana akura hamufaniri kuzogamuchira pfuma yake kana kuti mumutendedze kuti akwanise kuwanikwa. Uyezve ndinoda kuti panozofa mwanasikana uyu, mvura ngaisanaya ruviri musati mandiripira kana kundivimbisa umwe mukadzi, nekuti mukadaridza mhiko iyi ndinopedza dzinza renyu rose. Chapedza kutaura kudaro, mwana wangu akabva atanga kugwina akaita seasimudzirwa mudenga nemunhu ainge asingaonekwi, ndokubva awira pasi akabva afenta. Sekuru vakazotora mishonga yavo vakabikira mwana wangu porridge. Akazomuka hake asi ainge akafizuka. Sekuru vakazoti ndaifanira kudzoka nemwana wangu musikana kuti timugarise parukukwe kuti ave mudzimai wechikwambo ichi. Asi ndakavaudza ndikati, ini sekuru handina kana mwana musikana. Ivo vakabva vati ndaifanira kutsvaka mwana musikana wemudzinza medu ndomugarisa parukukwe, ndiye anobva aita mudzimai wechikwambo ichi. Saka inimo nekuva desperate ndakazotora mwana wamukoma wangu uyo ainge ava ne10 years ndikaita kuti mwana uyu aitirwe mhiko yekuti ave mudzimai wechikwambo ichi. Ndinoziva kuti ndaita rondedzero refu, asi ndiyo confession yangu. Kunyangwe ndikanzi ndafa nhasi, asi Mwari vanoziva kuti ndareurura nemoyo wangu wose. Regai tiende paconfession inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Ini ndasangana nedambudziko rekufirwa nezvipfuwo. Ndakambozama kufamba, asi mumaprofita mandinofamba ndiri kuudzwa kuti dambudziko rangu rakatangira ndichiri kuSouth Africa, uko kwandaimboshanda ndichiita zvekuvaka. Saka zvichirondedzerwa zvinonzi kune vamwe varume vandakamboshanda navo ndikaramba kuzovabhadhara. Varume ava vakandishandira munzvimbo yeJoburg tichivaka imwe imba yaiva 8 bedroom house. Ini ndakati ndakolekta mari kubva kumunhu wataivakira, ndakabva ndatiza nemari iyoyo ndisina kana kuvapa mari dzavo. Mari dzandakangovapa imari dzekuchera kwatainge taita foundation, asi kuzosvika paroof level hapana kana chavakawana. Ini ndatiza ndadzoka kuZimbabwe ndakazotenga mombe nekuti ndaiva nechishuviro chekuti ndizoita butcher nekuendesa mombe dzacho kumarket. Asi dambudziko randava kuita nderekuti zvipfuwo zvose zviri kungofa uye pamba hapachagariki, pari kungopfuta moto. Ndakazombodana mumwe muprofita uyu akandiudza kuti ndaifanira kuzotsvaka umwe murume uyo anoratidza kuti ndiye akazondifambira akandigadzira kuti zvinhu zvangu zvisafamba nekuti ndainge ndamuvhara mari.
murume uyu zita rake nesurname handichanyatsorizivi, nekuti munongoziva kuti kana muri kuSouth Africa mazita amunoshandisa anenge asiriwo epachitupa. Asi chandinongoziva ndechekuti murume uyu taimudaidza nezita rekuti Elliot, nekuti aibva kuGokwe saka taingomuti Elliot Gokwe. Murume uyu aigara muDeep Sloot, saka ndinokumbira kuti mundiposterewo kana kune vanhu vanogara munzvimbo yeDeep Sloot vachiziva murume anonzi Elliot anobva kuGokwe, please ngaakuinboxei, then mobva mamupa madetails angu nekuti ndatambudzika. Ndiyo yanga iri confession yedu yechipiri. Saka kana kune munhu anoziva murume uyu ataurwa anonzi Elliot, anzi Elliot Gokwe, anogara munzvimbo yemuDeep Sloot, please inbox me, then ndobva ndakulinka nemurume uyu. Asi murume uyu ashandisa hake ghost account paFacebook, but I will just forward you profile yeghost account yake akwanise kubatsirikana. Regai titsvake imwe confession. Hanzi hello Nash, chekutanga ndokutenda nezvirongwa zvako zvaunoita zveSecret and Confession. Please hide ID yangu. Ini secret yangu ndiye kudai. Ini handina kumbobvira ndabata kana kumboti ndakamboenda kudzin'anga. Asi chinoitika ndechekuti ndikangotanga kuita zvevanhukadzi upenyu hwangu hunobva hwasunga, zvekuti mari yandinoshanda ndinoshaya kana zvainenge yava kushanda, kwete kuti ndinenge ndichispenda. Asi nditoriwo munhu asinganwi doro, handiputi. Ndikangoita zvinhu zviri straight, life yangu inobva yatanga kuendeka zvakanaka. Rimwe dambudziko nderekudai, kana ndichiita zvevakadzi ndinotanga kuita madzikirira, kurwara zvekuti ndinotopinda muchipatara chaimo. Ndichionekwa nemadokta vanondiudza kuti everything is fine pauri after vaita matest ose. Asi ini ndinorarama upenyu hwekunamata. Asi ndikangoita girlfriend, zvinhu zvose zvinobva zvatanga kusunga. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo kuti kana paine musikana ari pasi pemakore 25 asina mwana, ari HIV negative, anotya Mwari, anonamata, ari ready kuvaka musha, akadzikama, please ndibatei. Also note kuti no sex before marriage, ndatenda hangu. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello Nashi, please post for me. Ndinokumbirawo kubvunza kuti ko mwana anorapirwa sei paya pamunotanga kurara mese? Ko guvhu remwana ane 2 months kana rabuda kunze kuita guvhu dende, ndingaita sei kuti ridzokere mukati, uyezve rinozodzokera here mukati? Ndinotenda kune vachabatsira. Saka kana if you're out there uchiziva kuti mwana anorapirwa sei, uyezve kana mwana ane 2 months guvhu rake rava kutanga kuita guvhu dende, zvinogadzirika sei, ndinokumbira kuti unyore mucomment section. Nyaya yedu inotevera, kana kuri kunzi muri kuiteerera muri padhuze nevanyarikani, ndinokumbira kuti mudzore volume yenyu, uyezve kana muchiiteerera muri padhuze nevana, ndinokumbira kuti muvhare nzeve dzevana. Nyaya iyi ndakaireceiva about 2 days ago. This guy akauya kuinbox kwangu akanditi, Nashi, can you call me because I am depressed? Saka ndakamufonera akandirondedzera, and iye akabvandudza kuti please do not record my call. Saka haana kundipa mvumiro yekuti ndimurekode. Saka iye akazondirondedzera akanditi, Nashi, kana woposta ndinokumbira kuti uvige chitupa changu. Asi zvinoitwa namadhamu vangu kana tiri panguva yekuita bonde zvinondipedza mafeelings. Vanoti kana tichiita bonde vanotanga kunditi kamboyo, kamboyo. Ini ndinobva ndashaya feeling kuti ndoitawo sei. Nai ndinokumbira kubvunza kuti zvinoitwawo here izvi? Ndizvo here zvinoita vamwe vakadzi? Please notify me kana maposta. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello Nashi, please post for me kugroup. Ini ndinoda kubvunza kuti ndingabudawo sei muzvikwereti? Kunemi vana judge Judy, ndinokumbira kuti chimbomerai kundituka kana kundijaja, nekuti masituation anosiyana siyana. Ini pane zvakaitika zvakakonzeresa kuti ndipinde muzvikwereti nemuzvimbadzo, asi ndava kutadza kubuda muzvikwereti izvi. I need your advice please, kuti ndingabudawo sei? Pamba pava kugara pakazara nevanhu vezvikwereti.
please advise me. Vadiwa vateereri, ndiwo ma-secrets nema-confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions. What was your motivation? What was your motivation? Posta makalika chitupa. Hey, just tell it in the comment section. Secrets and confession. Nation, nation.